Right. Ngatinzwe claim kubva kuna mai vacho ndizvo. Claim muri kudei? Claim kuti Dhani unodiwa zvikuru mudare ramambo Makope. Okay, moshe ugara nemwanasikana wangu. Mosa yekugara nemwanasikana wangu. Kana aigara tendaitepa pasina chawandipa ndoda pfuma yangu. Akagara nemwana wenyu kwemakore mangani kana kwemawazi mangani? Akagara mwedzi ne7 days. Akagara ne mwedzi ne7 days. Aha. Zvakaitika ndezvokuti musikana uyu vakambopanana introduction kumba kwavo kuva nemudzi wemuroro wavo, saka akazoita pamuviri achibva azoperekedzwa nambuya wake. Aperekedzwa kumusha murume wacho hana kunge akazouya kuti agadzisa nyaya dzavo, asi akatopedza mwedzi sekuru vacho ndo hanzvadzi yangu ndo yaenda ichinoona kuti zviri kufamba sei, svikira vakaona kuti hapana zviitika mahombo ikeke, ndo patakazotora mwana ndokudzoka nekuna tikatosisa kana kudaro. Saka mutaura kuti zvaitika zvokuti uyaira rembe yake uyaira rembe yake. Mukomana wacho hanzi aigara kwaHarare, aigara kwaamweni. Akasvikira kwaamweni. Saka amweni baba wake namai ake vanokwanisa kushidza mwana wavo kuti vagaise nyaya vengochengeta tete muroro. Kutendai wambotaura nemunhu mukataura kusvika pasi aiti hakukwanisa kugara nemo kuchikonzero chacho anga ari anoshandira kuHarare ndogarisa munani saka anzi pane vanhu vaimboza kuti mwana hasi wazvo ndokuitisa asi makagara mese musati wamusiya kwenguva yakadii unowana kurara naye ndoshona makarara naye kwenguva yakadii kubva 29 mairara mese munhu ndokuzobata redu nasokupera makatanga kudanana rini? Ndipo makatanga kudanana. Ukunda kunge muti sudzezwe nekuzasifika zvinhu 2021 mwedzi upi? Zuva? Saka urora kuti January wacho wese makatanga kudanana kwemwedzi wese pasina zuva.
noti chiitiko chinoitika pachinotangisira ende zvinozivikanwa nokuverengwa nemazuva. Minute, 1 hour, day, 1 week, 1 month, 1 year. Saka iwewe apa noti kana pasina pazidate pazvakatanga kureva kuti hakuna zvakaitika. Saka chititaurira kuti zvakaitika makatanga kudana nani? January 1 ndipo matanga kudanana. Then mwezi mingi makadana kumwedzi mingani? 3 years muchidanana. Pamiri pakazobata muna September last year 2023 2024 ayadura ti 2024 ndipo pakabva kumba kwavo. pakazobata muna 20 what? 23 September 2023. Enda mberi. Saka toti pamwiri wapabata wakamudza akati kudi ndipo akati amwani mbuya ndizi iwo wati kudi parama ndobva azoti kudi aindira nzira inoiti akuti nhungu ya 2023 ari zvinonwana yakabva yabva uonayo. Okay, 2023 kusvika pari zvino mbuya yaanichimani 6 months. Makadze kuchipatara na. So unosire zviri zvombo zvinodiwa mukati mekufamba kwako. Noti vechida umbo kuti pamiri pacho napo here. Pamwe kuguta kwako wakaita dumu. Kana uchiuya kunhau ukaonotakura zvombo zvako zvinokupupurira kuti zvauri kutaura ichokwadi. Nokuti unokwanisa kuuya kuzotitaurira kuti une pamiri pasina pamiri. Apeno pana mbuya vanokwanisa nyamukuta vanokwanisa kutaura kuti uyu mwana ane pamiri. Ndiwe doctor? Doctor akati muzango kwake. Okay. Pasore vangu. Ndikuda kuti tiwedzerei pana uyu kutaura musikana. Ndiri sekuru wacho. Uri sekuru wani? Musikana. Unonzani? Ndinoitwa Mwana. Mwana standi. Mwana standi. Una makore manga? Ne 41. Uri chiche musikana? Sekuru. Ndembe. Ndinoda kuti ndibudise kudare nawe iwe muzikamwa nekutsanangura ndichiti musikana akauya kwandiri achinditaurira nezvepamwiri pemukomana ndikubva ndamuti nini kana iwe une pamwiri enda kumba kwemukomana kana iwe une pamwiri pako ndobva aenda kudaro ndakawana mukana wekutaura nemukomana ndichimubvunza nezvepamwiri. Ndine audio yake yandaitaura naye achigamuchira kuti pamwiri anopaziva kuti mwana ndiwake. Ndakakumbira kuti ndizomuona
tikwanise kutaura tese because time yakaenda musikana kuma kwako kwemukomana komana anobvira azoendapo ndobva ndazokumbira mukomana wacho kuti nditaure naye kunze kana paine zvekunetsa. So ndisati ndasangana nemukomana ndakatanga ndamboenda kumusha kwacho. Ndokusvika kumusha kwekwe vabereki vemukomana vakagamuchira muroora wavo nekuti ivo vaindoziva nekumugamuchira kwavo kamita ikoko mukomana ndiye akanga asingauyi kusvikira ndazosangana naye nemukomana akatoya kumba kwangu ndikataura naye akatenderana neni zvimwe chetezvo zvaakataura pafoni kuti pamwe ndepake kana dambudziko riri nderei akataura kuti iye pekutanga kutsanangura paita aitaura yacho kuti haasi kuda kumugara nemusikana asi pamwe ndepake ndokubva ndakurukura naye kusvikira iye akazoti ano sekuru ndaakuita zvokuti nindigara nemusikana saka from iye ndavenda kumushando ndomuona ndokuwirirana kwandakaita naye then haana kuzoenda haana kuzobvira aenda kubva ndazenge ndomufonera futi ndopaakataura kuti hai neni handisingode chete kugara nemuzukuru ndopakazoita kuti tikwanise kuzotora musikana wake. Hapana zvimwe zvinyorwa zvakakwanisa kunge ndine audio yake yese zvamaitaura ndaitaura naye pafoni nechokuita nepamwe. saka iwewo akangotanga kungoenda haana kuzodzoka kana kufonera nopamaitaura mene haana kuzobvira ataura nema zvachose kusvika pari nhasi saka pane zvinhu ari kunzi ari kufuta pambiri saka ndopatava akatiwa pamiri akasirwa abereki ari kunzari basi handizive vabereki vari kutaurwa nemwana wabereki kana kuti makaita mukana wekutaura nevabereki pokutanga. Vabereki ndakavaona vese baba namai vakati muroora wavo vakamugamuchira kutoti vabereki vakatezeke wetoti tenda kuti makaita zvakanaka kana makakwanisa kuvana kugara pasi nemukomana because nekwatiriwo isusu mukomana anotinetsa ava vakagamuchira muroora wavo vaimuziva asi mukomana ndiye akazindoti munye musagare naye neatisipagara naye chikonzero chiri chingoti handisikuda. Handizivi vabereki vacho varipo havana kuuya saka kana vanhu vasina kuuya kanguda ngozikanwa kuti uyu akazopiwa information kuti ari kudiwa kudai mukwashaka asi ari kwamutare zvatakaita isusu takanosevha kuruze kuna mai vacho amai vacho ndo vakanga vari pamba baba vari kupindura chikorokosi saka kubatike network vatozofundira vakazofunda nezuva takavasevha musi wa 23 February ndokubva mukomana azotifonera atiwa nhamba dzedu kubva kumusha ndobva azoti ndiri kwamutare but rega nditaure nababa vangu kuti vakwanise kuzodumira nekuti isu basa redu ndogona kusapiwa mukana ndobva azofona maruzi vapera achiti ano mukana ndauwana ndakuya ndega inini saka kubvawo nezuro nanhasi network iri kunetsa
saka anakuya asizo baba vacho ndivatabatana navo nhasi titovabvunza kuti kubatana mwana here vachiti dziri kurambawo namba dzavo nevabhadhara yavo chete. Tinewo inonzi iyo musana wababa mix. It's a sachet inenge ichishanda iyo kubetsera pakutreta premature ejaculation kunana baba vadokurumidza kunoita pabonde. Inobetserawo zvakare kuboostawo inonzi iyo sex drive kuti kana munhu usisina chishuwo chepabonde inobetsera zvakare. And then inobetserawo kuti munhu aite a long lasting erection yekutiwo havachaitiwo kunge wejongo ngoti 2 minutes vanenge vapedza. So this one inobetsera kukuboostira iwo time yenyu yamunenge muchiita pabonde. And then inobetsera zvakare kuti mai vanakirwewo nebonde because zvatinoziva tose kuti ana mai vanenge vari kumashure vana baba munenge matungamira kare. So this one inoita kuti mese mufambidzane musvikirane panguva imwe chete. Products burning issues anowanikwa iyo pa Corner First and Speak Koblenz House room number 401 pa 4th floor. Kana kuti munokwanisa kuti fonera pa namba dzinoti idzo 0712 266 240 or 0778 795 794. And kana muri kunzvimbo dzamuri dzakasiyana siyana musatya kuti tsvaga. Tinowo maagents edu anowanikwawo kunzvimbo dzakawanda dzinova idzo about 62 towns dzinenge dzine maproducts edu iwayo. So tinenge tichikwanisa kungokupa iwo manumbers evanhu vanenge vari ikoko and then mokwanisa kubetserekana. Phone number zero zikuramba kana dzaba ndo dzikuita asisiri jutiri dai kumtsvaka rajutira ake kuda kukombenza dai no ini ndanga ndichida kuuya asinaita kwa zvino kana asina kutaura it means I ignore saka zvinoreva kuti inogona kutonga nedefault right. Ndiri kunzwa kutaura kwamuri kuita muchuchisi. Apa tingati isisu mukati menhau iyi maonero yandaita ndeyekuti judgment in default. Handimazinzo ndiyo yacho yatamisikidza but there's been no challenge. And you know, zvapasina challenge ava vamhanya zvinhu zvavo kuti zvezvinomhanya nemutizo. Pane mutizo apa zvinhu zviri kuitika munguva dzekumhanya short time under pressure. Chekutanga ndechekuti hapana wekumurume wake aripo izvo zvichibva mukutaurwa nasekuru ava vati ndivo sekuru vacho kureva kuti to a certain degree panga paneka kuwirirana. Mati makaenda kumusha kwavo zvamakasvika kumusha kwavo kunotanga kuona kuti kunovazivisa ivo vachikuzivisai hamuna kuona mukomana uyu. Handiti wamakaona iye akagamuchira ndiye aifanira kunge achiuya achipupurirawo munin'ina wake kana mubhururo wake kuratidza kuti imi makatevera procedure yekunosvitsa mwana wemumusha. Akazoenda here kunogara mumusha wamagararama uyu mwana uyu akazonosvika mumusha memurume uyu akagamuchirwa here akapedza mazuva arimo. Akamugamuchira ndiani? Baba naamai vakamugamuchira.
Wakagara mazuva mangani? 1 month. Chatinenge tiri kuda apa, tinenge tiri kuda iye mupari wemhosva kuti mhosva akaita apa, nokuti apa akutanga nekuramba. Saka kana akutanga nokuramba isu hatimanikidzire kuti ndiwo zvawakaita chete, asi tinoenda kunopa kune zvinenge zvine makakava kudai. Tinenge takuti isusu mwana wacho kana mberekwa panenge pakuda DNA test yekuzadzikisa kuti chokwadi mwana uyu ndozviripo. Then pfuma imini ndimi mai vacho aya mazwi atataura pano anditi umbowo wekutaura kuti zvechokwadi vakapinda mugumbezi neakapinda naye mugumbezi ndo vanozivana vari vaviri. Iwewe wacho iwe ndiwe unokwanisa kutaura chokwadi kana kunyepa, asi ukanyepa zvinotsitsirira iwewe, nokuti kana yasvika kudare kudai isusu hatiende kunombundikidza munhu kuti wewe une mhosva chete. Uri panzvisa tiri kutonga dzimwe mhosva dzekuti mumwe munhu anoenda kunotakuriswa mwana pamusana pekucha, mumwe anobva ati ndakutozviuraya kana usina kunditora pakucha. Mukomana kuti achipinde hako mumba, chipinde hako mumba. Mwana oberekwa okura ozonzi asiwa ikoko. Matare iwayo tiri kusangana nawo. Saka hatisi kuyakurudzira, tiri kutoyambirana kuti tinoda chokwadi, tinoda chokwadi. Saka chokwadi chiri kwauri. Pamberi pedare rino ukanyepera munhu imhosva, nokuti anozokuchaja nedefamation. Ende anasekuru avo vanenge vakupindawo mumhosva dzavanenge vakonzeresa iwewe. Isusu kana takutonga tenda kunotina mombe dzasekuru nana baba kunoripa mhosva yedefamation. Saka apa handidi kuti pave panoita kuedza kunge ndinoda chokwadi chandinotarisira kwauri. Saka iwewe mukomana uyu ndiye muridzi wepamiri yepaunapo. Uritaura chokwadi. Wabonyeza dare na mai wako na sekuru. Maka wabonyeza dare na mai wako na sekuru. Saka ndechimiro ichocho first hearing yataita kukuteerera na mai na sekuru vauya mudare. Taita sei? Tateerera. Asi takupa mukana wekuti mupari wemhosva auye. Tinomupa chance imwe chete. Kana asina kuuya tinoprocedure kupa judgment. Tinopa judgment kana asina kuuya. Saka kureva kuti secretariat munhu yanoda kushevedzwa kuti ari kudiwa nedare pamhosva yake yaakapara. Tinoona we can't go any further.